Ungamuridze naye Sparo. Matoonana. Uri kuita sei gwe? Ndakubenda akabhora kana si weekend kanogona nemafriends. Ndipe chikafu kani nhai vedu we. Mwana mama kuti. Wenda kubhora isina kudya shuwa. Vedu wega. Ndozvindiona ndasiva nemwami wangu so. 3 hours muchingobika. Huku yakasotenga kuseni huku. Vedu wega. Tinamati. Uya tinamatire chikafu. Sparo yatinamatire chikafu. Alright, chite gaga because time. Kugama. Hatina mati, ndikarenga bani rimwana kuna mwana wacho. Mambo tikomborerewo pamwe nezvipo izvo atagamuchira zvichibvawo mwechena we. Nekuna Kristu mambo wedu Yesu Kristu. Mutisvitsirwa izvi kuna Mwari Baba vedu. Amen. So wenda kuenda. Uzora zwana. Wewe usati waenda uchiripo. Ndi mama wakati delay chikafu. Iwe ungavatedze. Ndamea veapa avo mafambira vanoita. Ndabona uchiti mpi. Iwe Chale. Gara. Uchibvuti. Ndati gara pasi. Pane chandatadza. Ndati gara pasi Chale. Amai, taurai kana pane chandatadza. Ndamatotanga futi izvozvo. Pahuku yese mandipatsvara tsvatai. Ko huku ine basa reyamai tangoti mukati nzondora inini nzondora Sparo musoro. Toziva kuti ndinhasi. Mangwana watoti mamwe mapisi 3. Chale ndingandurire huku tsvara tsvatai. Uneshiwa Chale kuti ndingandurire huku tsvara tsvatai dini. Indadya nzondora. Sparo musoro imodyawo nzondora. Hakusi kunditsvinyira here Chale. Hakusi kunditsvinyira here kwamunoita every day. Amai musadaro every day ko huku iyo yamatenga iyo ndo yamukabva matochemera. Ha? Ini ndinodya tsvatsvata pano ini. Ini ndinotenga zvese. Tofanira hanzvadzi yangu. Ndinofanira hanzvadzi dzangu. Aiwa magara munonetsa imi Ndinofanira hanzvadzi dzangu. tati tikusevha huku yacho inogara sei. Foni handikupei. Foni handimbokupai. Ndozvamungatoda kufonera kuti handitanetsa. Amai mbomira madhirama enyu amunoita. Ndofanira hanzvadzi. Ndipei foni yacho muda kufona kuti chamuri kuda kufona ipapa pakuti mapuwa tsvara. Munoshayiwawo zvamunofonera. Ndipei amai. Ndipei foni. Iwe mira Chale hatisi kuda kutaura newe. Saka vanhu vese vari mudzimba manotochemera tsvara. Amen. Parai kufonera handizvizivawo zvamatauro. Ndingabva matoda kutonetsa kudaro. Saka ndokupai kapoto yacho yese. Amen. Zvazvenyuwe. Hello? Ndiri kwaapita here. Haiwa murora ndoda kutaura nehanzvadzi yangu namukoma Pita. Mukoma. Vana vangu inini vari kutopara ngozi chaimo. Vana vangu vari kupara ngozi every day. Mufunga inini ndinotenga huku. Yaundurwa huku panapa ndopiwa tsvara. Every time pandotenga huku ndinopiwa tsvara. Handiziva kuti mumwe mutumbi wese vanetsa kupi. Nyangwe pandinofa chaipo vana ava vasapakure vachiti hama dzako dzidye zvakanaka. Piwai tsvara idzodzo ndomhosvo yacho. Mufunge mukoma. Inini
ndindopiwa tsvaro tsvote here ndinwa kusedza ndinwa kupiwa tsvaro tsvote here ingozi chaiyo ingozi taurai naye chale taurai naye taura nasekuru Pita utapfuma zvako mhosva dzako. Hello? Maswera sei sekuru? Aiwa, tisabika ndova totenga huku yacho saka vatiti ndiri kuda bhajeti. Sparo ndamupawo 1 tsvara-tsvata, inini tsvara-tsvata. Bhajeti yekubhajetera inini. Aiwa sekuru, kuchema hamuvazive here sisi wenya. Sekuru wo makutaurawo futi zvipimi. Uyai. Amai zvamunoita izvike. Ndipei kana ndidzosere. Ndipei. Mino zvei. Ndinoenda chipaiwo sekuru wacho.